Mambo Mutasa pamwe nemakurukota enyu nevadari vese vakateerera. Ine ndoitwa Lavumo Pama, ndakamirira mhuri yekwapama, ndiri mukomana mukuru imomo. Nyaya yedu iripo apa yatichitsa kuno kwaMambo Mutasa ichapinda hayo pakati apa, asi ndotombotanga kutaura musoro wenyaya. Musoro wenyaya yedu maPama inyaya yekufirwa. Mukati memusha muri kufiwa zvisiri kunzwisisika. Patakazosimudza musoro kunga taishayikirwa neimwe hanzvadzi zvisina kunzwisisika kuti chii chakamboitika, asi kumasuro kuina umwe waishayika tichingoti toungana kuti tidini timbofambe timbozwa kuti chiri kumbonetsa mukati memusha chii, asi handimbozivi zvaiitikawo, taingozviitira usimbe. Asi pane uyu takazoti imi muri kuona tiri kupera, tadii kuti timbofambe. Saka hanzvadzi yakashayika iyi waigara kumarondera, tobva taenda kumarondera ikokoko, tobva taungana semhuri, tobva tamboonesana parufu ipopo, asi hakuna havo zvakabuda sezvo tatiri kumukwasha uku. Tikati ndozozviona kupi taenda kwedu kumusha, nokuti pane urongwa hwanga hunoda kuitwa kumusha uku. Tadaro paurongwa huya hazvina kuva zvabudirira futi. Tobva tazoti panyaradzo ndo patakadini, patakadzokera futi tikati imi nyaya yedu zvatinonga takazongoisira panzira uku hakuna kuzobudira kuti vanhu vadini, vanhu vauye. Tochidini takaungana futi nekuti tikangoti tetete hatichakwanisi kudini kusangana. Ukazi zvakanaka. Saka tochiita sei? Tikati dai zvaimbokwanisika taiti tiri kuno kumarondera kuno tomboona patinombofamba tombodini tombonzwa kuti zvakamira sei. Tobva tabvunzawo vamwe mumarondera umo vakataura kuti pane umwe mai waroko wanodini wanobatsira. Tikati hino toita sei? Tobva tangorongana semhuri kuti mhuri imwe neimwe ngaibuditse marepresentative vanoenda ikoko, asi vamwe kana vaino mari dzavo havo vanongokwanisa kudini kungoenda. Tobva tatsvaga mota dzedu dzakaita 2, tobva taenda iko kwacho kwatataurirwa. Tasvika ikokoko takatsanangurirwa zvemukati memusha. Tatsanangurirwa wakatitaurira kuti izvo apa ndio pamagona pamafamba sefamily, nekuti zvamanga muchiita zvekuti umwe neumwe anongobuda nemhuri yake achienda kunzwa kuti zvakamira sei, nyange ukazvinzwa ikokoko hapana chaunokwanisa kuya kotaurira wangu kuti kwanzi zvakati. Saka ipo papa ndio pamagona. Ende muuriro wamauyawo maitawo mukati menyu mune wakangwara. Tikati natsanangudza kuti kungwara kwacho kwakaita sei. Ukazi aiwa ndati mukati menyu mune wakangwara uri mukati menyu imomo. Tikati aiwa tode kuziva, wakati izvo inini handingakwanisi kudini kukutsanangurira kuti wakangwara wacho mukati umo wakamira sei sei. Tikati zvakanaka. Ukanzi gore risati rapera apa mukaita zvekutamba panogona kudonha vanhu 3 apa. Saka regai ndimbofanira kukupa mvura family yacho yese yenyu yacho yese motomboshandisa kuganura chiga chiri pamberi penyu apa. Tikabva tapiwa mvura dzedu dziya idzi. Ukazi saka imimi musamirire inini chete, fambai pamwe, mofamba pamwe, mochizoona kuti pamungakwanisa kubatsirwa ndepapo. Tikati zvakanaka. Tobva tabvapo, tobva taungana futi. Zvataurwa nditoita munhu wese wazvinzwa. Kasi wazvinzwa. Saka todini mobva asimudza shoko rekuti kwedu uko kuna nozimbotsa njira, tadii kumbomubatawo timbonzwe. Tikati aiwa tese tikobva tabvumirana. Ndikati aiwa zvakadini zvakanaka. Saka tomubata sei? Ukazi tinotsvaga mafoni apa ake tinodini tinokwanisa kumawana. Tobva tatsvaga mafoni tobva tadini tobva tamawana. Ukazi ndiri kunyanga. Saka kana tichida kuona tinoita sei, ukanzi munobhuka. Tikati saka totsvaga mari ere kuti tinotuma munhu ikoko kuti auye kobhuka. Ukazi aiwa sezvo madini mandifonera
ndichachikubhukai. Isusu tiri kuya kudare ramambo Mutasa, modini moya motoonera ikoko. Tikati zvakanaka, tobva tauya panapa, Joshua takabva tadini tamuonawo, tikaenda apapo, tikaitirwa matare edu ipo papo. Tikataurwa kukanzi mukati memusha zvinhu zvataingonzwawo isu nyangwe tichakura, mune ngozi uye mune chikwambo chirimo mukati memusha. Zvakanaka. Saka pachiitwa matare ipo papo, wakanangana natete, ndiwa wakatora nguva yakareba achishupana natete. Ukazi tete makonyi akasviba, achiti angu akachena. Akadaro futi makonyi akasviba, ukazi angu akachena. Ukazi saka kana zvakadaro ndode kuuya mumusha menyu. Chidini chiendai muungane apo moonesana. Kana moonesana moenda konyoresa kwa secretary kwa mambo kuti tabvumira chiremba Mupotsanjira kuti adini apinde mumusha medu. Zvadaro takaungana tikabva tabvumirana ngauye mumusha. Saka iye akabva ati mukuru ndiani ipo papo? Ndikati ndini mukuru. Ukazi une chitupa? Ndikati ukazi chienda unyoresa kwa secretary. Ndobva ndaenda konyoresa kwa secretary kuti tabvumirana semhuri kuti Mupotsanjira wadini wapinde mumusha medu. Zvadaro wakati izvo mukamabva ikoko munopiwa quotation yamunonga muchizoshandisa. Tobva tapiwa quotation yedu, tobva tati manje mari iyi inotochiita sei. Tobva tangoiganura maererano nemhuri dzedu. Misha yedu yekwapama i5. Tobva tazobatanidzirawo natete wedu, maichiza natete maimaira, takabva tabatsa kuita 7. Pakuzobvisa mari apa, nyaya yakatangira ipo papo pakubvundudzwa nani nachiremba. Pakuzobvisa mari apa, wanatete wakabva kuti isi mari hatibvisi. Tikati hino tochidini manje? Kwakuti family ye5 iya kwakumanikidzira kuti mari idini ikwane. Yatataurirwa quotation isitakati zvinhu zvakadai zvinowanza kunetsa, isungaitise mari iri pamusoro kuti kana pakakazo chimwe chakati tinonga tine pekutangira. Saka zvadaro mari yatakatauya iyi yakatadza kudini kukwana. Tabvumirana taronga date rekuti chiremba uye mukati memusha medu. Mari taunganidza, vanhu weye ngatichiungane. Wamwe havachadi kuuya, wamwe vanoziva nyaya dzinonga dziripo wacho havana kuda ndidini kuuya. Iwe wachiremba ubva wachizouya, makakwana here? Tikati wanatete havana kudini kuuya. Asi before that takatombovatera, tete maimaira takavatera kwawoko kwamapara. Tete maichizaza tikavatera kwawo. Takasvika wachinzoenda kuchechi wakazoteerwa kumba. Wakati inini munyaya dzenyidzo handimobaini. Tikati ndimi tetezve, hatina kuti tirode kuputsa ukama, but tirode tigadzirise zviri kunetsa mukati memusha. Iyo zviwana wari kudzoka kubva kuvarume wamwe kungoti nguva inozorobesa kutaura dzimwe history dzacho, dzimwe zacho unotorwadziwa mushure wanga wakuita wakwasha. Iwe seni mukwasha wangu wakafa, wakaita zvokuuya pamba kubulawayo, indaisenzera kubulawayo, kuuya nepetro kwakuya kozvipisira pamba, akafira pamba. Saka zvinhu zvaingoshupa kuti tifambe semhuri. Zvainetsa, waishaya kuti waunotanga kutaura wacho ndiani. Saka pakazoita nyaya idzi dzikatoti mhuri yadini apa tinogona kuungana tochitaurirana apa. Saka zvadaro kwaendewo kwatete maichizaza. Tete maichizaza akati haini handisina ukama nemi. Wakaenda wari kuti wakangobuda panze wakatora huswa wakati gurai apa kuti gure ukama. Wakati aiwa tete handizvoba, tinoda kuti tigadzirise musha, zviri kunetsa mukati memusha. Ndiri kuona kuri kunzi mune ngozi, mune zvikwambo. Saka toda kuti tigadzirise. Wana wagarwa zvakanaka maunonga uri wamabasa wadini wamaonewo. Wakati hakana handiuyi. Ndobva tasiya zvakadaro, iye wachiremba ubva azouya. Ukazi wari kupi wana tete wenyu? Tikati hawana kuuya. Ukazi zvakanaka, toitirwa matare edu. Wakati izvo anonzi Mary ndiani? Ndikati tete wacho wasina kuuya.
ukazi anogotadza kuuya ane wana usingaiti zvakanaka ka, tikati ukazi ndiye aifanira kunga akarupwa kungozo, ndosaka muchiona mwana wako wasingaiti zvakanaka, worega kuuya isi chiti tione kubatsirana. Saka ameno tochimboona oita matare ake panopinda wana chirembo mukati memushaka, munoitwa matare, nyaya dzinozobuda mudzimwe dzinowanda wanda, pobva pazobuda kuti wakabata munin'ina wangu kuti ndiri kuona mukati memusha makambopinda anobatsira kawo, wakamboti anobatsira ukazi ndiri kuona pakatorwa mavhuku makuwa. Tikati wobva washupana nani naye chiremba kudzima razobvuma kuti zvakaitika. Iye kutora mavhuku makuwa yakaitika 2009 kana ndisina kukanganisa, pane munin'ina wangu wakashayikira kuSouth, obva uya kunoko. Zvadaro wakanetsana paya kubvudzima razoti wakauya zveshuwa. Ukazi achibva kupi? Ukazi kuSouth. Ukazi ambowinga kuti ari kuwingei. Pakutanga wakati ishamwari yani yaringisai yakauya kouchemawo ichide kuona kuti akawigwa papi. Ukazi kumakuwa kwakatorei? Ukazi wakatora ivhu repamakuwa. Ukazi rakawanda sei? Ndopakazi 2 kg. Iyoyo ine wanogona kunatsa kutsanangudza nekuti zvese zvaitika inde handisipo, ndakatoita zvekutaurirwawo. Pobva pazobuda imwe yekugadzirwa kweguwa. Paida kugadzirwa makuwa, ndingati ngeramai mukadzi wemunin'ina wangu wacho wakashayika hake, ndo raida kugadzirwa. Saka zvakaita ngezvekuti wana tezvara wanogara kuChipinge kudhuze nekuMozambique. Saka wakanonoka kusvika, tikawafonera, ukazi aiwa Karosi aripo here? Tikati aripo. Ukazi ngakubvise dombo rekumusoro muone kusenza, tiri kusvika. Saka pakubvisa dombo payapa hapana kubviswa raiye mainini, rakabviswa rababa mukuru. Tatopedza kugadzira payapa, zvatopera zvese, wana mai wakuuya kuona kuti basa rafamba sei. Mai vachingosvika, ukazi magadzira guwa harisi roba iri ramagadzira iri, guwa iri ngerababa mukuru iri. Hino tochiita sei? Kwakudzokera kwaSabhuku Chimuriwo. Sabhuku zvaitika kumba uko pakanganisika, pagadzirwa guwa risiri roba. Ukazi pagadzirwa rani? Tikati nderashumba baba mukuru. Ukazi waita zvakanaka. Nditi mazviona imimi maida kutanga kugadzira remuroora, inini remukoma wangu risati ragadzirwa marigadzira muchida musingadi marigadzira chene remugadzira remuroora wenyu remuroora wemainini wenyu kwakudini kwakuzogadzisa nyaya ipi yeguwa iri. Saka chakachizoitika panyaya yemakuwa, chiremba wakati nyaya iyi handigoni kuipedza ndega. Nyaya iyi zvakutorwa mavhuku makuwa inzvimbo yaMambo Mutasa. Kana ndisingakanganisi wanga uri musi wa1 kana kuti 2 September hurapera, kuchidzi musi wa7 kune dare kwaMambo. Chitoendai munyorese kuti kwakatorwa mavhuku makuwa. Ini ndinomwa ndiripo nokuti ndini ndinomwa chiziva matsananguriro acho kuti chii chakamboitika. Saka 7 September wacho hatina kukwanisa kudini kuyaba, nekuti takati ngatitange tambobhadhara chikwereti chachiremba nokuti atine chikwereti chatasati tabhadhara. Wakati pamwedzi kuti titsvage, tobva tadini, tobva tatsvaga chikwereti chiyechi, tobva tadini, tobva tawabhadhara, tobva tachizoti taunganidza mari yekuti tichidini, tichienda kwaMambo Mutasa. Kadza zvakanaka, tobva tatotaura, tobva tazoti titi tuwe kunoku taingopesanawo, titi tuwe kunoku tongopesana nawo. Takazokwanisa taitwa dare mwedzi wapera, ndo patakauya panapa. Iye chiremba wacho akauya akatsanangudza akati, wanhu wamuri kutotongesawa handiwo waridzi wenyaya, waridzi wenyaya hawapo.
Saka panoda kuti waridzi wenyaya wange waripo wazvipindurire ivo kuti zvakamira sei. Saka panyaya yekutorwa mavhuku makuwa umwe wacho haana kutouya anofanira kunge achitowitnessa kuti chii chakamboitika, nekuti nguva yachoyo ndosaka pane achatsanangudza nguva yacho anga achiri mudiki. Saka kuti tizive kuti wakaziya sei guva iri kuti ndiro guva racho, uye nekuendeswa ikokoko nemunhu wasingazivi angabva kure kure, zvinhu zvaikweshaniwa nani nachiremba. Ndio muchidimbu ndio mumiri wakaita nyaya yedu Changamire. Saka nyaya yedu dachi nyaya yedu ndingati izvo tirikude kuti kutanga kwazvo tirikude kuti nyaya yedu ione kufamba yengozi mukati memusha nezvikwambo mukati memusha. Pozoya yema yekutora mavhuku makuwa iyi isu handisi takaitauraba, chiremba ndiye akati ndiye anotsanangudza nyaya dzake. okay, so it means kana akuya tongomirawo tobva tangoita kana asvika tozwa kuti nyaya charuti chii kana ada kutsanangudza ega pane isomwa tizokwanisa kutsanangudza zvakamira sei. Isi yedu yatinongoziva ndiyo iyi yataifambira yengozi mumusha nezvikwambo. Wauya majira rangu zvakanaka, kwete kugara zvekuseri kwedhoo. Nyatsai kukwana. Kana uri kuzwa mwoyo wako uda kubuda, chibva buda uende uko. Muri wadero wanapamba. Nawe yenyu yauya mudare mamambo mutasa muri kuiziwa here nawe yenyu yamawira mudare ramapurisa yandakasangana nayo mumusha menyu yamuri kuvhara muchiti tinonamata. Nyaya yekunzai panapa muri kuiziwa here? Taurai tinzwe nyaya yenyu kuti ndeyenyu yaita kuti muuye pano. Kana mukanditsamwira, kana mukasoma, kana mukaita senyaya dzeshandizvo, tinogadzirisana badzoti zvinhu zvimire zvakanaka. Nyaya yenyu ndeyenyu yaita kuti muuye pano. Sabhuku ndeupi? Panyaya yenyu sabhuku ari kuti? Sei? Sabhuku wamakanzi muuye naye hana kuya kuti nyamu. Jaziwa dari kuti vari kuita zvakanjani. Mambo mutasi, patakakurukura nhau iyi ichipedziswa paya hatina kuti here sabhuku anomiririra vanhu ava ngaauye apa. Saka ari kupi? Muridzi wenyika wanofanira kunge ndikutanga kubvunza kuparura ndiani? Aripi? Sabhuku totobvunza nemi nekuti ndimi unototaura nasabhuku. Wazvona? Isu hatina simba ndakataura musi ndakapedzisira. Sabhuku nganga ari papi? Nditaure zviri kuitika mutunhu make ndinzwe kuti ari kuzviziva here kana kuti haasi kuzviziva, kuitira kuti nyanya ndione kuti Pama naSabhuku nezviri kuitika mudunhu ndiani. Andizvo? Aripi apa? Asi umwe akataura kuti havauyi nekuti vanenge vachipangana kuti iwewe enda iwe dzoka, iwewe enda iwe dzoka. Izvi zviri kubuda pachena. Muri kuzviona nga? Ini chikumbiro changu mapolisi kana tadaidza munhu kuti ngaauye, nyaya dzakafanana nedzi dzinotanga kubvunza Sabhuku. Nyaya ndakakana nayo musha kwaPama inyaya yekumakuwa. Ndio nyaya ndakaita nharo nayo nhasi ndoda kunzwisisa dare randakasangana naro mumusha kwaPama rine chekuita nechi nemakuwa.
zvezvizhinji zveuroyi hwawo hwauri kuramba nahwo wachinyepera kunamata handinei nazvo, asi nda kunzwisisa nhau yemakuwa. Ndo nyaya ndakaitira nharo kuti handigoni kushanda nyaya yakadai munyika yemambo Mutasa kana pasiri kubuda pachena kuti pari kufamba sei uye pari kubvepi pachienda kupi. Handizvo here? Handizvo chaizvo. Handizvo iwe, handizvo ndakataura nenhau yekuenda kumakuwa, ndikasangana ndari kuti kuri kuenda kumakuwa. Sara musire ndakatanga kutya musha maendere kuti panofiwa panooneka shato, mutumbi usati wabuda munooneka nyoka mukati memusha wenyu. Handizvo ndabva ipapo ndakasangana nenhau yandakakurukura no, pane nhau yandiri kuona kumakuwa ine dare nemavhu ekumakuwa. Mavhu ekumakuwa akaenda kupi? Makazvifambisa senyi? Handizvo saka ndokuda mhinduro. Makakwana here? Mauya mese here? Maapo mese here? Vamwe vasati vauya vanonga vanodzikaira kuti izvozvo. Ko vari kumabhenchi? Ndokapama vari kumabhenchi? Oh, vamwe vane mabasa avo. Alright, aisimosha. Inini nhau yangu yandinayo musha pana pana. Kana zviri kunetsa ndichakumbira mambo wape mutongo. Nekuti zviri kunetsa nhau yanda kuti titaurirane. Nhau iri kundirwadza mumusha menyu. Inhau yandakasangana nayo yevhu rekumakuwa. Uri kuzwa? Ivhu randakabvunza kuti ivhu rakatumwa mwana, ukauya munhu akabva kure kure uko, handizvo here? Akauya akapinda mumusha menyu akati ndatumwa mumusha menyu, handizvo here? Asi zvandatumwa kuti ndiende kupi? Kumakuwa, handizvo here? Wakasvika akanotora ivhu rekumakuwa, ndakubvunza indabvunza zvokuti ivhu rakaendepi, rakaenda koshandiswei, muna matorudzi uri kuda ivhu rekumakuwa kani? Nyanga isikupera. Asi ndaikumbira mambo kuti dai vaibvira iyi ndaida kutaura mambo aripo. Ngaaripise vanhu vese ava. Vanhu vese vakaripiswa ava. Vanoziva kwavari kubva nekwatiri. Pirigado. Mumusha muna chirembo mune munhu akauya achiti ndatumwa mumusha. Uri kuzvibva. Asi ndatumwa kotora chii? Ivhu rekuchii? Zveshuwa rikaenda kotorwa ivhu remunyika mamambo Mutasa. Sabhuku hana kutauriwa. Arani hana kutauriwa. Kubva watora ivhu riya kubva rauya bva raenda. Ndiri kuvabvunza kuti saka ivhu rakaendeswepi. Muna matorudzinyu kunamatwa nevhu rekumakuwa. Munhu angabva kufa. Apa munhu fira yakaenda kuzirikana. Hapana kuziva kuti aitwa sei kuJoni munhu anouya chachitunha kuJubek. Ndimi mamutakura kubva kuJoni. Mapedza kumutakura kubva kuJoni. Mamuiga. Mazuva mairi matumanume kotora ivhu racho. Kwaenda imboka ndo kwaenda tsura. Aye warume. Zvikabvira ndichaita kuti abvure mese wane mhosva newasina. Pamwe muchanzwa kutaura kwangu. Pamwe muchanzwa kutaura kwani? Muchanzwa kutaura kwani Sawira? Ndikukubvunza izvi. Nhasi ndikubvunza. Ivhu rakaenda kupi? Ndipo toda kutozwa chakamira kuti zvakafamba sei nekuti ini ndakutopindawo mhosva yacho kuita sekuti ndiri kunongedza vanhu kuti ndiyo ndo akapinde makuwa yetu makauya akazvitaura ega kuti ini ndakazodai. So ndo zvatoda kunzwa chokwadi chacho kuti zvakambofamba sei, akaendepi, akapa mvumo yekupinde makuwa ndiani. Naiwe Sawira, nawe kupinda makuwa izi
ndinoiziva. Zvakafamba sei? Tirigai nditangire pekuti pane akabva kuSouth Africa achiti ndatumwa. Atumwa saizvozvo vakati ndauya kuda kuona ndine zvandiri kuda kutaura ndiri mukati memusha uno, asi handigoni kutaura ndiri kunze. Saka ndine wandataura naye ndiriko, wandiunza panapa. Ndikati saka iye wawataura naye wasarirei, tinonzwa sei? Ndonzwa ndega here kana kuti? Kanzi aiwa, ine ndikasvika panapa ndinogona kutsanangudza. Iye wacho ndadzoka iko ndomuudza kuti kumusha kwako ndasvika kuruda kuitwa zvakadai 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 zvakadai. Saka uri kuona sei? Wakati ndiri kuona mhepo iri pano isina kunaka, uye pano paruda kuitwa choto. Choto ichi chiruda kuitwa zverini? Kazi kana ndaenda ndichitaura neandituma panapa, ndinozopa mhinduro kune iyeye, ndiye anozokuudzai kuti mugone kuunganidzana semusha wenyu tozoita choto. Iye aiti atumwa nani? Angamutuma wangu anonzi ani? Diki. Diki ani? Handiti tiri wemhuri yekwapama. Taura iti nzuzve Diki Pama. Ndinoda kuti panzwike pajeke. Imi hamuna mhosva. Imi makatumirwa chi? Nhume. Saka ndiri kubvunza kuti handisi kuda kuti mhuri yekwapama here ngati munengena wangu. Handisi kuda kuti ngozi ka mupinzwe patsvina. Manzwa mudara, ndoda kuti muite sei? Mugeze chi? Ndiri kutenene auya watsanangudza zvake zvaatsanangudza zvekuti handina mazwi mazhinji, ndangoti ndione picture yebamba ndiri pamba pacho. Ndiri kudzoka ndichinopa mhinduro kune andiunza pano. Alright, iwe zvandiri kuona ngezvekuti panapa tichatadza kuwirirana, asi ndadaro wakagona kufona kuna Diki. Diki, ndapa musha penyu, ndine ari kuti ndi mukoma wako. Kanzi munhu iye ndini ndamuunza ikoko ndimadzibaba. Ndiroda kuti adini atibatsirewo mumusha medu. Ichokwadi kuti iri nyaya yekufa kwange kuri kuwanda. Handina kuita nharo kwekuti wamuunzirei kana udini, nokuti hapana chakaipa chandandiri kufunga mazviri. Iweyo wakarara kumba kwemuning'ina ikoko, kwaakangosvikira ndiko kwaakarara ari akabikirwa ikoko. Ini ndiriwo kumba kwangu. Following day ndamuka ndaendawo kugadheni kwangu ndichiti munhu aripo. Pandakadzoka ndasvikawo pana mai, ndauya kuona muchinda uya toona kuti sese. Kazi mukomana uya mazobva panapa. Wakati seshamwari yangu yandiunzawo kuno. Ndaikumbira kudini kuonawo pakaradzwa mukoma wake. Zvakanaka. Saka madii kazi ndadaidza Carlos kuti perekedza ngoti imi handinoziva kuti mamazoendepi. Ndikati it's okay, ndafuma ndichienda kugadheni, asi ndadini ndauchiuya kuti nditi marare. Kazi wati ndoda kubata mabhazi anoenda kuBulawayo mangwanani. Saka ndadaidza mwana wamuperekedza, wadzoka mwana ndio pazotaura kuti munhu wamandituma naye vanokora mavhu achiisa mu1 kg yeshuka akawanda sei. Ukazi wangonokora kamwe achiisa mupepa make. Aibva ati mwana ndabva ndadini ndaenda. It's okay, ndazvizwa. Ndakasimuka ndikaenda kuna baba mukuru, baba weawa. Baba mukuru ndo zvaitika kumbogo. Munhu wacho wakatouya wacho waenda. Kanzi nyaya yako ndadini ndainzwa. Haizi kushata kunga akaunza munhu, asi zvazoitika ndio zvadini zvazoshata. Iwewe zvandaa kuti uite ngezvoti uende kuna sabhuku mutaurire atipewo gwara rekuti panoitwa sei. Zvakanaka, ndakaenda kuna sabhuku. Sabhuku ndauya, nyaya yakaitika apa ngeyakadai matsanangudzira andaita apa. Alright, ndazvizwa nyaya iyi ichokwadi kuti kuenda kwendwa kwekumakuwa kwakusina kushata. Zvazoitwa iyo ndo zvadini ndo zvashata. Chandaa kuda inini ngeiyeye wakatuma kuti auya andione. It's okay. Pakaita mwedzi kana kuti mwedzi nehafu muning'ina wangu yaibva auya kumusha.
iwe shamwari wakatuma munhu pandisina kutotaura ngepoti nguva iyo yanga iri yekutomirira kuti awe noti ndandisina foni. Ndicho chokwadi ichocho kuti ndandisina foni zvaiwa zvoti atouya totaura. Iwe munhu wakaunza kunoku zvakati paruda kuitwa choto mukati memwedzi miviri kana mitatu achiti munouya meso uripi kazi nini kubva kwakaitwa kuno ina ndisati ndamuona iyi basa rirudini riri kundiwandira iye wacho hana kuzombonditsvagawo. Alright, iwewo urudiwa naSabhuku, ngatiende kupi? KwaSabhuku. Takaenda kwaSabhuku akabvunzwa naSabhuku kuti iwewe munhu wakaunza kazi aiwa ndimadzibaba ndagara ndandichiona paanodini paanopindira sowe rake. Saka ndakaedza kutaurawo naye kuti atibatsirewo mumusha. Akati inini ndinotanga ndasvika kumusha kwacho ndione picture yacho kuti inouya here mandiri. Asi ndakonzwa mukoma waruti wakati pane mweya usina kunaka wengozi uri mumusha munomu. Saka ndakudzoka ndouya tichazotouya tawanda tiite choto. Uye tinouya takuudzai kuburikidza ngeiyeye wandituma tichazokuudzai munge mazowanda wemusha wacho. Toda kusimudza mweya uyu utaure. Ndati it's okay. Imimi Sabhuku hamene kuti muri kuzviona sei. Sabhuku wakagona kupindura munin'ina wangu kuti iwewe ndiwe wakaunza munhu. Handisi kukupa mhosva panyaya yekuti wanga uri kutsvaga kubatsira musha. Ndiri kuchikupa nyaya yekuti enda kotsvaka pawakaonera munhu iyeyo uye naye ndine zvekutaura naye. Pakatombozoita zvekunga 3-4 months munin'ina wangu asati auya akazouyazve tikaenda futi kwaSabhuku ndo pakauya iti ini nepasowe racho raipindira hapachina munhu ina handichamuoni. Sabhuku wakagona kuti haiwa zvese izvo ndazviona asi chirega ndipindure ndiiti inini sezvo uri joni kwako munhu iyeyeyo ndiri kuda kumuona. Takagara kwemakore, that was 2009. Takagara tikagara kusvikira 2022 apo Sabhuku washaya. Mai wangu waya washaya. Baba mukuru wandataura kuti ndiwo ndakatangawo pashoko washaya zve hapachina wanga vari wakuru waya kaugara otherwise ngerumwe rutivi ndingati ndicho chidimbu chandinoziva ngemavhio. Ini ndazosvikawo mumusha handizvoba muri kunzwa here ndimiona tete wacho baibo muriwana wani wachemi ndimiona tete. Ini ndazosvika mumusha ndoona mufi uyu haana kufa zvakanaka ndoona ari kundinongedza kuti tatisaone zvakaenda kuitwa ivhurangu. Saka uri kufara nazvo here vanhu vakanditsindikirei ndoparapa sei mi munonamata munotsanya mune mweya museni topaita sei mufi ari unitaura kuti ona zvandakaitwa shuwa ndikaona ivhu rakatorwa rikaenda munhu haana kufa zvakanaka haana zvachose kana nhasi ndikakubvunza imi hama dzacho kuti akafa sei nditaurire zvadini saka ivhu rakatorerwa kana iri accident akaita accident yei ndiani akati akaita accident ndiani chokwadi chinoti iko zvino pane makore kusvika iko zvino guva rakapwanyika rakatarisa pasi kudai so hapana wakambofamba wakabvunza pese apa kuti chii chaita kuti ridaro so mashiripiti aitika parufu ipo papo hapana here waimaona mamusingamaoni here omese wana baba. Mashiripiti acho iwewe tochizwa iwewe kuti anga ari akaita seapi. Hapana mota ina kutsva yakaenda mutumbi. Handina kuziona. Chakazoita kuti nganga yetumirwe chii chachaitika achidzokera Joni. Handizvizivi. Ichokwadi chaunenge usikazivi hauchizivi ungari ndinochiziva chausingazivi. Ndikuziva ini mwana anga ari mwana mudiki ndikuziva zvakaitika. Mese wana baba muchitadzoziva chii chakaitika. Guva oraita hamusi kuroona here kuti rakapwanyika. Amwese munokangani makundorega here guva harisiri rega here rakatopwanyika makaenda mukawegawo nhesi wakawandisa ipo paya hamuzvioni. Itanaka rega ndikupindura. Aiwa rega ndikupindura. Usikadi upindurwa saka tiite sei? Alright, taureni.
unoteerera wamboti wanga uri mudiki chiteerera titsanangudze ndautoda mhinduro dzako wezikono akagadzikwa pandirika ndikangofamba ndiringonzwa kuti ari pandiri ndinda uchitoshandiswa zvedu tazo ndindakamura kuteere ndisu takagadzika aiwa ndiri kuti mimi ndamusiri kuzvitsvaga ndindaake rakapwanyika mwana asi urubva aita sekunge ndisu akatoona tiri kujoni kouraya munhu zvane makore zvakadaro zvakanyarara baba chimbomirai imi baba chiregai kuita hasha asi chimboteererai mibvunzo yemwana mumupindura zvakanaka mibvunzo yakanaka chaizvo mwana anga asingatofaniri kupindura musati maenda kure pandandoda kutaura papari pekuti daita tiri kuti isusu aiwa ndinozvinzwa zvawaroda kutaura ndingatozokanganwawo inini pandandoda kuenda kepekuti semwana adhaisi dambudziko rarosangana naro hatisi kutoriziva wakangouya weraito wana baba we unaiwo nhamo yandandichigara nayo anombonditaurira dambudziko racho baba kuti ndidzoke musha chii chachaitika ndandiriko ere kuongo mamusiri pasi munozviziva chakaitwa ndidzoke musha ndarwara handiti nechirwere chamotoziva kuti izoti kudzonzwa nekidney failure at my age ndondaita kidney failure 2 months ndiri muchipatara chinzauku ndakufa ndikangopera chega kuti wacho bvachanyarara kana akambo ndadzoka musha ndagara gwe mari yese yapera ndaamo musha kana akambotora ngachifamba nemwana uyu sezvo misha yacho yatova matongo futi pakafiwa ipo papa hapasina zvaungonakidza ungoti uyo mwana uyo wamunoona uyo ndiye padongo repadzasi apo iro hamufari pakundiona kuti ndinge ndichisimukawo ndichiwaka musha padongo ipapo ndongonzi baba wako wakagara pauri iwewo baba wako wakagara pauri muri kutadza nei kumbotsvagawo kuti chii chakamuuraya akakuudzai kuti akarohwa nemota ndiani makangotambira mutumbi mukasvika ukatongoigwa akamuona ndiani uyezve ivhu rakatorwa rikaenda mairizeretete kuti ivhu rakaenda ndiani right pamusoro indi kubatsirei handiti muri kuona kuti mibvunzo yamuri kubvunzwa nemwana yakajeka asi nenhau yekuti mwana hake senherera ine mubatiriro yainoita chinondirwadza chinzwai manje pandakasvika mumusha menyu pane akanditungamira matarere kwete ndakabata nhau wanga uripoka iwe handina kuibata iri nhau yekufa kwemunhu warume muri kundiudza zvamuri kundiudza asi dare rangu riri kundirambira nekuti munhu ari muguwa uyu ari kutaura kuti handina kufa zvakadini zvakanaka saka inini muda kuti nditakura nengozi yenyu ndisiye ndisina kutaura chokwadiba iye ndanzwa munhu ari kutaura kuti handina kufa zvakanaka ba indobhabhadzira moti accident mune umbowo hwekuti accident imi kana yanga iri accident handizvoba panganotorwa here ivhu rekumakuwa rikaenda kutuma munhu mari yebhasi kukwira kudzika kuya kusvika pano ndidaire kuti ehe munonamatawo muri wapostori ende kana zviri zvoendai motorewo futi ende sei makanotora reuyu asina kufa zvakanaka wobva makuwari sei makatora rababa weuyu ndopane nyaya yangu basi kana nharo dzangu dzese dzandakakaka kusvika pari nhasi kusvika nditiwa natete huyai imi munyepera kunamata ndonyaya enda kuti muhakire moridza kudenga mundipewo dudziro yekuti sei mufi uyu akanokorwa ivhu rekumakuwa rikaenda joni ndopane nyaya yangu basi inini ndanoda kupindura pekuti pindurai tete basi mwana uri kutaura kuti babongo haana kufa ngeaccident handisiri kudaro ini ndiani handisiri ndiri kuti haana ndiri kutobvunzawo nemi kuti ndiani akati akafa neaccident chimboipire kwandiri pamusoro ndidhiki inini ndiri kuramba kuti anofa neaccident ba munhu akauya nemunhu chimbomira kubvunza uyu unzai kwandiri inini ndiri kuramba regai ndiri kutaurei kuti munhu akauya nechituna mukoma wacho ndiye wakatitaurira kuti mwana wakafa ngeaccident saka tanga tisiyo hatina zvatinoziva tinongoti chimbomirai aita accident nani mapepa epolisi makaaona here pirigari kuuya kwakaita soko rekuti munhu atsikwa nemotikari munhu akatsikwa nemotikari achibva ari mozambique ndokufonerwa neshamwari dzake kumozambique nanhasi wari kuambizi wakutogarawo kumozambique ndiwo wakaunza soko kumusha tikaritambira ndisu tikazodzoserawo kujoni kuti wazvinzwawo here kuti munin'ina wako adhumwa nemotikari
zvichitaurwa neshamwari dzake kubva kuMozambique. Hazvina kubva kuJoni kuuya kuno. Neshoko rekuti pafiwa ndimbizi. Ndimbizi. Wepamhiri pachida mbizi. Inozviziya ndaivepo. Ndinorangarira muchiya netsamba. Ndini Netsamba yakanyorwa kunzi rufu yakauya. Izvozvo ndotaura ndega ndandiripo. Parakasvika muchiuya nababa kwandiri. Wakasvika ndirimo mumusha. Harina kuuya nemunhu wekwambizi kani munhu akauya neshoko akauya akasiya tsamba akati ndakwenda Joni akamupindura ndiani. Akauya neshoko akatura kuna mai rikauya naShepherd Chiromani naMbizi wakatura shoko kuna mai wakatakura shoko wakadzika naro kuna Murora. Alright, pamusoro Gudu maita zvakanaka. Handiti mimi muri hama dzacho. Pamusoro handiti muri hama dzacho. Munhu kana aita accident dhokota anobuditsa mapepa anotaura kuti munhu uyo afa atyoka pakati nepakati nepakati. Aripi mapepa acho? Mapepa acho aida kuuya nani pano mai vacho vakaenda. Hawasisitoriko namai vacho. Namai vacho hawasisiko. Mukadzi wacho haasisiko. Pakauya bhodhi chiuya ivi South Africa handiti hama yedu tumbira wari kuuya hapana zvimwe zvinhu zvazviripo kana magumbezi dzingava hembe dzaaipfeka zvingava kana zvishandiso zvekubika angava mapoto gasi whatever saka munhu paakangomira izve madauta tichifamba chibvunza paakafa haana kutomboona chance yekuenda muchipatara ba akabva angobva parodhi paakabva here ndobva angosvika achingotora hembe pamba kwakutouya kuno kuZimbabwe. Mapepa akafambirwa nemunin'ina wakadatumira. Isu patinoda kuziva ngekuti hapana tsamba yakabva muchipatara here yaitaura kuti munhu uyu akafa ngeaccident. Tsamba dzaivepo ende kuti azouya awigwe kuno kuZimbabwe aitonzi ngaaende uko kuMozambique kune passport yake. Yekuti accident iripo. Izvozvi pasisina kamai wacho wakarongedza zvinhu zvavo zvese hawasisipo nemukadzi wacho wakanga aripo haasisipo. Vanongondisira madheri certificate vakutadzondisira tsamba dzekubva pabhodhi wakafura sei Pirigado pabhodhi wanototarisa kuti munhu ari kupinda panapa uyu handizoba afa nei zvakamira sei handizoba. Alright, chingwamirai pamusoro ndida kuya futi Gudu uko kumapurisa. Imimi hama yenyu yamubhokisi handiti munogeza muchitarisa makaona hama yenyu yakakuwara papi uko kumadhokota ehoitanzwa kuti mugutsikane kuti wedu mwana atsikwa nemotika handitoba makaona akakuwara papi ndimi hama dzacho sekuru anovhura handitoba uyai muona vanhu vaMwari onei apa handitoba saka ndimi hama dzacho dzese dziri panapa dzakaigamungunza haana kuvhurwa vari kuti zvaifanonga zvakadaro kuna akasirwa achisara akabata zababa mumusha medu mumba medu isusu ari kuti zvaisafanonga hazviitwi zvekuvhura munhu achigezeswa munhu afa neaccident. Makamugezesa ndetemaitariro variko wakatodaro patatogadzira makuwa izvozvo apanga achida kuimutsa patagadzira makuwa guwa rambuya ipapo anga achida kuimutsa ndikati imutse muisvitse kune ndimudze kuti anditsanangura kuti chii chakaitika kufa kwababa vangu ndaida kuitaura ipo paya akaimutsa ndikati saka imimi horaiti makanzwa kuti akafana makamuona here mi kana mama sina chinhu ndiri kuroora ukwapama pakauya baba munini zvakanzi vanhu vese vanatete mai vapo imi zvakanzi pabhodha zvakanzi hazvishamisi kuona mapurisa asvika
achiterera kuti mabuda sei nechituna ndatiza nechituna andizvo here zvakataurwa vanhu musataurei chokwadi andizvo zvakataurwa vanotende mamusibo here chitaura vanhu tikaombereka maoko Katinyarani pamsoroi alright chimbonyararai ndikupindurei vanhu vaMwari rimire ndikuudzei chokwadi mweya wemunhu hausi wedhongi mweya wemunhu hausi wedhongi dhongi munhu chii vanhu vese vari muno maonombodhakwa ba mukaona vanhu vari chiita nharo nyaya yenyu dai yakasotonyararwa kare yati mbombombo chiri kuita kuti irambe iri kupfuta hamusi kuziva kuti chii ichatopfuta kusvikira panopo zvamuri kuita henyu izvi zvese izvi muchaita order nokuti inini mufi akanditi sahwira handina kufa zvakadini zvakanaka woona ivhu rangu riri kutorwa raendepi riri kunoitei zvimwe zvakanditaurira hazviiti kuti ndikutaurirei ndinonyarara asi ndakatsika chepakati chete kuti pupurai chokwadi handiti matanga kuti ndati kana mukaenda so munhu kuti apinde mumochari kunoda tsamba yekumapurisa handizvoba nezvaitika handizvoba zvonyora dhokota otarisa kuti zvataurwa nemapurisa izvi ndizvo here dhokota ozodudzira kuti aboka musoro neapa kana madhokota anotovhura kupadzura udanyatse kuona kuti apa ndini ndacheka apa asi bhonzi iri ndo rabonyeka wokuudzai kuti munhu wenyu anga achoka pakati nepakati ndiri kunyepa here buwa rese riri muno handimhosva handizvo munhu asati awigwa zvinotowerengwa vanhu vaMwari munhu wedu aita tsaona asi ari kunzi akakwara pakati nepakati buwa nenyika yonzwa sevanhu vanga vasina kuona pafira hama yavo kuitini makagutsikana sei kuti atsikwa musina kumugeza iwe wati ndakageza hembe dzine ropa iwewe ndizvoga makavhura bosi dzakauya dziri mupepabheki nebhutsu dzacho zvese imimi chimbonyararai tete vambobvunza imimi mudzimai makavhurirwawo here yamunoti kwabvinyiye kueneka mufiya muchitarisa unoti kwabvinyiye kuparadzana nemufiya iya muchimuona mubhokisi makavhura here bhokisi handisi muroora ini ndiri tete ndiri kubvunza vakainini tete makuparadzana nehama yenyu makavhura here bhokisi muchimutarisa rakavhurwa makamuona rakavhurwa ndikamuona ihanzvadzi yangu anga akakuwara pai zvazvakatangira kumakumbo zvazvakatangira kutaura kwanga akakuwara wese wari apa hapana asina kuita body view bavanhu vari apa wese wakaita body view vanhu vari apa wese vanhu wakaita body view imi mamuripo here panhamo makaona hama ii yanga yakakwara pai wanga akandofukurwa hope chete anga asina kugwara hatina kuona kugwara unaura pako iwe tete wakanga uripo wakaona hama yako yakakwara pai haana kufukurwa mwiri ba takaona hope yake basi mwiri wese udzika kudai hapana chamakaona good mapedza penyu hambai mimi wana baba right inini ndine pekuti ndakamuona uye kuti ndimuone kwacho
yakava nyaya yekuti sabhuku tatakasima wanga aripo takatoti sabhuku mwana wenyu uyai mumuone saka takatovhura sabhuku achiona ndo maonero andakatoitawo nekugutsikana kuti uyu munin'ina wangu nendawa yesabhuku akazonyora kuti akafa nemalaria. Ndinzwisise ndipindure, regera ndipindure ipapapo kuti anyore izvozvo izvo. Good. Zvakabva ndini. Regai nditsanangudze. Ndini ndakaita izvozvo. Good. Nyaya yakaitika yakawa yekuti wana wakasiwa wasina mabheri. Hapana burial order yandaona. Wana iyo wanga grade 6 kuda kwenda grade 7. Tochidi hatina burial order ratadini rataona. Tiri kutaura tiri pamba. Ndakasvikira pekutoona kuti hapana apa here. Hawana kwavari kuenda wana vacho. Regai ndiende pana sabhuku uya watakavhurira achiona bhodhi uya. Sabhuku vana wakasiwapo wayava. Apo wakanga wakasiwa wari wairi. Asi panguva yatata akutaura papatodhonza nguva yekuti patobarwa wechitatu wanga akasiwa iri nhumbu. Ndikati iyo zvipane wechitatu. Hawese hawana mabheri. Kazi mutemo unoti hapadi kupera 2-3 weeks munhu awigwa pasina death certificate. Ndikati zvino death certificate racho ndoriona sei burial order hapana ina handina kupuhwa burial order. Nguva zveyadini futi yareba. Kukazi zvotinochigona kuita toda kuyamura vana. Ndakuchisenze chitupa unacho here ndikati chitupa chake ina handina kuchiona. Kunze kwechekuMozambique iyo dai ndaziva kuti ndiyo nyaya iripo ndauya nacho chekuMozambique chacho ndinacho. Ndinacho ichokwadi ndinacho. Hambai pachokwadi ngatifambe. Dai ndaziva kuti ndiyo nyaya iripo ndauya nacho. Ndikati chekuMozambique ichi chiri apa ichi. Ndicho ndakaona. Asi chake chaicho ina handina kudini kuchiona. Chandiri kugona kuona kumba kwangu semwana wandakaganga ndichigara naye ibhethi rake kanzi mataura original ID chaichai uya ine ichocho ndesabhuku wakachinyora tsamba yake iyai zviri zvekuti zvireruke kuti waone chii. Ndio paakashandisa kuti munhu akarwara kwe 2-3 days chichi kutoona kuti nhorondo ikareba hapana mabhethi arikuda kubuda. Anyora zvinhu zvake zviya izvi. Kazi zvinhu zvandanyora umu ndanyora kuti wakandidzadzisira iri nyaya yekuti tsamba yake wanga arikuda kudini kuvhara. Kazi ndo zvandanyora umu kana wakuzobvunzwawo ndashandisa izwi rekuti wakarwara malaria haana kuwanika mukana wekuendeswa kuchipatara. Alright. Ndaenda kumabhethi ndakatodaidza mai wake tsamba iyi handana ndikadaidza mai wake iwe ngatiende kwa DC kumabhethi ndine matsanzirire andadini andaita. Tasvika kuya uko ndikati ndiroda mabhethi kwakatanga uziona registrar. Takapinda muna registrar mai Mukome ndichitondera nezita handizivi kuti uchipo here kana kuti hapasina. Ndiyo watakaona iyeye. Ndikati ndauyawo asi ndazinawo komana wari mupinda umu ndine tsamba iyi. Kazi ndiyo yasaka muzipinda umu ndoti dai yanga isiri tsamba wangoti tipei zvakati zvino kana muine tsamba unzai tsamba yacho. Wakavhura tsamba wawerenga zviripo kukanzi saka mune vanoti chiye kubarwa ya birth record munawe. Mai wacho akati ewairi ndinawo eyakakadiki handina. Kazi saka iyo ese tinonyora asi remudiki wacho tinodini rinosara pano. Mozouya imimi mai wacho tinenge uyu baba unenge apedza pake. Ichokwadi zuva iroro takabva taane death nemabhethi iwayo mairi euyu nehanzvadzi yake. Rimwe racho rechitatu remwana wanga azotera kubarwa ndiro rakazi imimi mai wacho mangwana tiri kuri munokurira here kuya. Ukazi handikuriri noti ndiruda kuenda kure kuenda kwadada wanokuziva ndokwaida kuenda. Kazi apa ndinoenda kwadada nekuzouya kunoku handibudi. Kazi saka chizouya iri zuva rechitatu racho ichi. Ichokwadi wakazoenda akapuhwa futi bhethi riya. Ndakafunga kuti ipapo covered
handinoziva kuti pari kutoparwa mhosva yaakutaura iye kuti ngeipakazi. Handina haisi mhosva baba, not mhosva. Ndoda kuziva kuti nyaya yakaitwa kuti pazi zvakanaka bheti harina kunyorwa, rakanyorwa zvisizvo. Ndo zvandaida kuziva kuti chii chakaita kuti rinyorwe kuzi malaria 2 days chichi inyaya yekuti pasina evidence yekufa kwake. Hatina chatakabata chatakaona kuti ichi chinoita kuti twatore mabheti kunze kwebheti rababa wake. Imimi mulisa bhuku. Mwana wenyu akapinda zvakanaka ere pabhodha kana makashaya nhoroondo yekuti aita tsaona zvikanyorwa pepa mukariona, akatsanangurwa kumadhokota pepa mukariona, amaishaya birth certificate munhu apfuura nepabhodha? Yes. Regai ndipindure ipapapo. Zvaita sekunge wanga ari kuda kuzvitaura zvichida watadza matsanangudzire, asi otherwise tsanangudziraisa baba mafambiro akaita pabhodha nekuti chokwadi chamakuzivi kuti kubhodha kwako akadini ndoda kutsanangudza zvandakataurirwa ngokuti hatagara hatina kumboenda kubhodha handitokuzivi. Handiti inini mubhodhi yasvika wadini wauya naye tsoke uye haana kuuya ega, wakauya newakomana wekumozambique wairi, wakati ndiwo waishanda neuyu, ndiwo wakatondibatsira mafambirwo emurustenburg ndatisikamuzivi, uye nepaakatsikirwa ndiwo wakanditsvitsa. Horaiti zvazodini ukazita toita 2 days tiri pabhodha. Nyaya iri yekuti mukoma wangu ini ndandisikazivi kuti akasalenda chitupa chake kumozambique akapohwa bhiriyeti izvi ndo mabatiro andakaita chitupa ichocho chandiruti chiriyo. Ndikati chivhaunza kuno chauri kutaura chacho chakanzi ringisai Derek nepasipoti yacho. Ndabata chitupa chiya ichi ndakati ichi chitupa ndisiwo chakudzokesera, taakuda chi matsamba kazi matsamba ndakatotorerwa pabhodha nokuti ndaizi munhu uri kuenda kumozambique citizen rekupi rekumozambique, ndo pataurwa netete kuti wakati ndatiza. Izvo taitaurirwa tatisiko isusu pabhodha. Ndazotoona kuti panapa handina kwandiri kuenda, saka ndangosimudzawo mota yangu ine kwaudini kwaupinda murodhi. Ichokwadi kuti wakasvika achitoti mukaona pakusvika mapurisa panapa ndasandura kwaida kuenda bhodhi yaida kuenda kumozambique ini kwakuuya nayo muno. Mutumbi wenyu wakabva nekupi? Kujoburg uko kuBedbridge? Saka kana wanga wabva neBedbridge aitorerwa chii mapepa ekumozambique? Aingopinda kane muno muZimbabwe achiuya kopinda nepabhodha reapa. Iye ndizvo akatotaura kuti ndati ndiri koshandisa Forbes. Saka mapepa anotorerwa Forbes iyo zvakanzi kwete iwewe nzvimbo yeruda kuenda munhu pinda ngeuku. Inini ndati handikuziva kutsanangurirwa handiti. Saka patsanangudza tetepo noti watadza kunyatsa kuzvibuditsa, asi ndizvo zviripo. Oraiti ndio zviripo pamusoro inini regai ndinyarare hangu yamayari. Asi chandinoziva ime pano mupari wabange handizvoba zvituna zvingani zvinopinda nakubhodha uko zvichiuya zvichipinda futi neapa zvichienda muzambique. Mapepa anotorwa kufake munhu anozofamba sei munhu wacho? Kana matorerwa mapepa anozofamba sei munhu wacho? Kutorerwa mapepa kune nyaya dzawanga waona kuti hadzina kufamba zvakadini. Kungoti muri kuziva napa ukama ngezvemubamani menyu ife wana tototo tinokwana papi. Asi tanda kuti ndikutaurirei mushwaro undiudza kuti handina kufa zvakadini zvakanaka. Saka zvandakuita mai tambo yareba. Inini ndakuti mufi muye naye sadza nyaya yake ibude pachena pamunhu weukama. Handizivi kuti papi pamwana wani handizivi baibaba. Handizivi kuti papi. Izvi ndizvo ndakuita manje. Handizvoba wanonamata munamate maningi nezvokufamba munhu upi uyu wanotsanya ngatitsanye maningi nezvokufamba munhu upi. Mwana uyu haasi wrong, imimi muri kumubata wrong. Anoda kunzwa nekuziva mafiro ababa wake. Kukura iri nherera haisi nyore.
zvimwe zvamutotaura izvozvo zvokutanga kuti akazotiza pabhodha ari kutotanga kuzvinzwa nhasi ibaba azvizvo zvamamusingabuditsiri ngei mubvunzo waanaona nhasi kana ini ndinawo kana imimi munawo ende da kukusiyirai kuti chifambai nemwana mutsvage kuti ivhu rakatorwa paguva rakaembera kana muri wanhu vasingazivi kufa kwehama yavo ndati tsvagai ivhu remwana wenyu asi kana muchiziva muchamba makagara kana shuwa muchipfugama muchinamata chitsvagai ivhu remwana wenyu kuti rakatorerwei ende chaita kuti inini ndipatokonye chii dzimwe dzese dzenyaya dzemumisha menyu dzemanyoka enyu dzenyu dzeutsotsi wenyu handina basa nazvobai zvimachira zvenyu neurapi hwenyu hwechitsotsi wemumisha handina basa nawo bai asi ndatsika ipapo kuti ndati handishandi basa iri munyika yamambo mutasa vasingazvizivi yechituye kumakuwa changamire mbiri ko imimi kumakuwa kwacho ndauda kumbokubvunzai apa matsanangura madhodho dhadhadha enyu ndaanzwa ko ndidauzoka chiremba pamati muda kuti inini kwandiri hanzvadzi pamati ndida kuti hanzvadzi yangu ihenesu isusu pamwe pacho seni ndakazvimirira handitotendwi imomo hanzvadzi yangu yobva yapandiri ndotambudzika ndikauya ndizvitaura kana mwana wacho uyu ari kurambirwa inini ndozoya ndaona tsaona hanzvadzi yangu inotadza kubudira payoyo pandiri panapa ndingotendwa kana ndauzosangana netsomu nehanzvadzi yangu mati hanzvadzi ida kuti ibude tiye nayo sadza ngoti tiriwo ropa iregugure kana kwangu tu chiremba ini ndinoziva kuti mambotaura kuti hanzvadzi yangu ine kutaura kwainoita nemi ichikuudzai kuti handina kufa zvakanaka ko kungochibvondora hanzvadzi yobuda yotaura tadzokera futi paya paya mina iwana tete walipo nhasi uyo wana tete pamusoro iyi musi wandakauya mumusha makanditiza kaimimi ndakumbopirawo imimi todii zvekufa kwehanzvadzi yenyu ivhu rehanzvadzi yenyu rakatorwa chindipaiwo chipangamazano ndimi wana baba umwe wenyu ari apo uyo ari apo umwe ari apo tirongerewo kuti toita sei iyo dairi kubvunzo izvo hama yenyu yakandiroda ndinofa zvakanaka basi saka tiite sei toda kutonzwa imimi wakuru makatanga kuona umhandara hwenyoka neshire makatiza musha hatina kutiza izvo hanzi todii makatiza shuwa makaramba aiwa makatiza kana zvinezvi matouya kuno kudare nekuda kwamambo mukunonyunyuta kuti tida kuenda tine zvirango zviri kumberi matouya kuno nekuda kwedare ramambo mukomana ungandiudza kudaro mungandiudze nyika nyika saka murudi dzirunyepa here kuti dzatine zvirango hamusunyepa bazvo zvirango munazvozvo saka tombobvunza kuti izvo ivhu rehanzvadzi rakabeyiwa muchaita sei totobvunzawo imimi mune zvirango munofunge nezvevhu rehanzvadzi yenyu nezvirango zvenyu isusu takamira pakuti sabhuku wakataura kuti kana auya koita choto sabhuku akatopfa choto achisuzofa chaitwaba utsotsi hwakatoitwa patoo nemakore inzwa yemakore ataurwa aya hapana chiri kufamba imi makamirira choto saka muti choto ichauya aiwa kana imimi muri kuti kwazi ndiri kunetswa ngehama yenyu kuti ndakafa sei uchititaurira kuti wakafa sei inini hanaura anondinetsawo asi ndakataura naye pandakauya musha menyu anondinetsawo ndakamutadzirei ndakataura naye pandakauya musha menyu akanditisa uine anofa zvakanaka ba huona kwaenda ivhu rangu raendepi rakatorerwei pandabvunza ipapo ndakavabvunza wesavo ndakabvunza tete nyarara ndakabvunza pane dare remufi riri kutaura panapa rine vhu rekumakuwa rakatorwa risina kufamba zvakanaka ba mufi ari kubvunza kuti ndo kamatototwa murunzwa tete usapedze ngoni pamunhu musasaba hama yakafa haisi yambosa njera baba aya matototi amurunzwa musiwanzwa vemii hanzi muri kufungei inini mubvunzo wangu wandakupaiwa natete ndeyekuti muri kufungei neivhu rehama yenyu yakadini yakatorwa handizvoba ini ndakaramba kuishanda hakusi kutaura kuti kuregedza kushanda ndakashaya nziraba ndakaramba kuti ndiende kunomutsa hama yenyu nekunoita zvaifanira kuitwa mumakuwa mambo asingadini asingazivi nekuti manga mambopindwa zvechitsotsi
saka ndakati nyanga ibude pai mambo aite sei nemi muzviziva hama dzacho mochinyatsa kufunga kuti chaitwa apa chii saka ndikunyatsa kukubvunza inono pfungwa dzenyu muri kufunga ene zvekuri hama yenyu ende mubvunzo wangu wechipiri unoti sei mimi chingopungurudza ndobata makuwa anenge asiri yenyu bebi hamudozviziva hamuzviziva hamuzviziva imimi hamuna kuoka makuwa asiri yenyu ba makuwa akawakwa ali ani rababa vamai wakarani ndaruda wakwa ramai pamenda wakarani ruvaraenda kowakwa rababa ndopa ndikubvunza kuti sei muchiti kana mapinda mumakuwa munoita chadzimira cheko waka makuwa sirivo ba hapana wakaziva kutengerani mai ndingaindi kutaurire mai ndiyo wakazotaura kuti makata guwa risiro ba iguwa rapaka mukuru audini hanzvadzi yenyu ndo kwese kwatikuenda muna basa muda kurufungeni hanzvadzi yenyu yakakusiyai inini ndandikufunga pano chokwadi chakuda pai pachena chiremba makauya mumusha mukazwa kuti handina kufa zvakanaka saka imimi makabva makagadzira here kana kuti hamuna kugadzira ndakamira makamirire chiremba chikamusha mati chiremba ndini mamasvika musha mabva maona zviro zvakadini zvakaminama handiti mibva magadzira handiti makagadzira ndakati handiendi bakumakuwa mambo asiri kudini asiri kuziwa sabhuku asiri kudini asiri kuziwa uye vanhu vedzinza iri ngavabuditse pachena zvakaitika pakufa kwemunhu uyu nokuti munhu uyu ari kunyunyuta uri kumuka munhu uyu asi ivhu rakatorwe kunodzindika yoyoyo saka ndakachitanga kutokonya nhau yekuti ivhu rakaendepi ivhu rakaendepi sei muri kuti hatisi kupanaba tiri kuungana hatisi kupanaba kusvikira sabhuku apfe auti uya kuno sabhuku pauswa ezvinezvi mundaura kuti takamirira zototi saka mundaura kuti choto chako itwa imimi iro nyaya yemavhu yatekeshera pasi takamboitwa zototishoma here muda chakaita sei makamborambire icho chakaita takaita ichochi ndatinourongana ndatiri pamwe chete ndatiri pamwe chete ndakakaenda marondera tichinoti ngatiungane tifambe tikauya pano tikaita dare tapedza kuita dare pano zvikanze nemunobhuka kwamambo kuti mubatsira apinde mumusha menyu makazorambirei kuuya ndo mubvunzo inini ndakaramba ini chendakaramba ndicho ngechekuti chiremba makati uri kukanganisa vana wehanzvadzi dzako inini ndizokanganisa ndakaresomudza maoko handina kusomudza maoko here kuti maoko angu ngachena handinayo zvandinoziva panyaya makati uri kukanganisa vana vehanzvadzi regai ndimutaurire chiremba imimi vana wese awa panyaya handinoziva kuti inyaya yenyu saka ndakati handizvizivi naiwe sawira chimbomira mbichana aiwa ukangonzi uri kukanganisa handiti ukanzi uri kukanganisa unotaurirwa mhosva yacho handitoba hamuna kuzotaura kuti imhosva yenyu asi vana ava vauya kumba kwangu kuzonditora musi wacho regai ndikutaurirei vana ava vauya kuzonditora musi wacho wakati tauya kumutora ndikati inini ndakazi ndiri mukanganisa handiti chiendai mogadzirwe ndichiremba kuti ndirege kukukanganisai iwe usiri koba wangogadzira chiremba ngogadzira kana mira iwewe ndiwe tete ndiwe mukuru handizvoba wana uri urwara hausizoti wana urwara neimba iwe bwati endei mogadzirwe mega nekuti ndini ndakanzi mukanganisa kana mirazve uri kumhanya une dzungu mira kana iri mhepo yakatanga kuna tete mukuru handizvoba ichibva pauri ichidzika pamudiki ichibva pauri ichidzika pamudiki unoziva sei wakati ngaiende kogezwa kutsoka musoro uchisaka ndati kana iri mhepo iri kuteera kubva kumukuru handizvoba ichidzika kumudiki handizvoba ichidzika kwadiki handizvoba toti mweya wanyadzitete urunzwa shona yamwe asi uri kubata kubva kumukuru uchidzika kuenda kupi kwadiki
obva wabatwa kunzi aiwa mweya uyu uri kubata kubva pamuri uchidzika kuenda kuwadiki uri kukanganisa wadiki ndo mataurira waita andiroba wauda kugadziriswa iwe bvati chigeza yekutsoka kumusoro musandigezeba no ndati vana vakauya izi pinpoint kuti muri muroi ivavavo yes hapana vanongori muri iwewe ndiwo akatotaura futi ndiyo akata musi wacho iwe ndiwo akandinongedza kuti tete muri muroyi saka ndakabva ndati handiuyeba endai vogadzirirwe ndirege kuroyai handii zvekunyeperwa aiwa iwe waibva kuti ndiri kuroita isi ndakati chiendei mogadzirwe ndirega kumuri muroya orit chinyararai mese chiregai nditaure naana baba pamusoro iyi imimi munenge mune mafi neushungu hwakanyanyisa hatishandi so mazvinzwa yes ndinoita ushungu mira ndinoita ushungu chakamira iwe wakumisa inini mirai ndinoita ushungu vanavo vese ava vachiuya kuda kuroorwa ngevarume wavo waiuya kumba kwangu ndikaenda navo ivo vakomanawa miri nditeure vakomanawa vachiunza vakadzi wavo ndikavaendesa kwapamainini saka nhasi wakuti ndiri muroyi chinyararai pamusoro iyi undiita pinpoint mira pamusoro iyi chinyararai hamuna kuya panapa kotishamisira ba chimbo chinyararai kana ndakunyararidza iwe ndanyarara handitanyangwi newe chiteerera iwo wana wanofanira kutanyanga wana wangu wanyararazve pana kutaura here apa saka uchiri utaurei kana nda kuti chinyarara ishungu kana jesu wakanera wanga rutengesa mutemberi saka inoda unerani saka inoda unerani mufananidzo wako uruzama kuti jesu akasvika mutemberi yababa wake muri kutengeswa njiwa nekutamba nemakasi akaita shungu akatora mushama wake avashapura saka inini zvinorwadziwawo kana vachindiitira zvisina basa orit izvo wakaregera kuenda bva wanzwa nhau yehama yako isina kufa zvakanaka yehanzvadzi yako wabva wanzwa kuti handisi kuenda kunyaya yedziba asi kune nyaya yehanzvadzi yangu iri kutaurwa baba uyu akafa asina kufa zvakanaka satete wakazoita sei aiwa makataura mushamo makataura kumubvere kana kuti makataura matyika mumusha orit zvakanaka iwe chitaura pamusoro idari pamusoro ndini umwe wacho ane gwa rababa rakatemwa naro rakabatwa asi pakusara kwakwaitawo nababa wedu mani paiti baba wedu ndonga uri mhemurume wapasara madzitete edu aya ritu pari zvino izvi ndovanhu vandikuti wana baba saka mushure mekunge ivhu ratorwa pakaita ndufu dzinokwana 3 consecutive dzakatungamidzana ndufu idzodzo saka rufu rwekupedzisira rwaitawo rwakaitika kumarondera tiri kumarondera ndo petakaisa musoro pamwe chete tese tanga tiripo nanatete nesu wana tese awa tese tiri wana tachenawo bvudzi takura zvokuti hatinoshirawo dai mwari wati basi rataonawo zvinoti tizoidzora tete wachiwa saka tadaro takaenda paimwe dare takaenda rakambotaurwa mudare nezuro pane petakaenda isusu tese semhuri chiremba chetakasangana nacho kumpostori abva ataura kuti no kuti ndikutaurire kuti panapa ndikutaurira ndinhingi pana pemuri panapa handigoni kutaurirai nekuda kwokuti muchazoenda makubayana ndo petakazoya kunoku mwana wedu akatanga kubatwa musikana ari apa ari apakati apa takauya tese semhuri pana uyo musikana anonzi Grace uyu achibva abvunzwa kuna tete kuti tete imimi mwana muri kumuita sei papa ine nyaya yekuti mwana uyu koyo
pane zvazvaitika mukati meimba yake iyi. Homba imba yake. Saka idivorce toda. Saka yanga another marriage yanga ida kuitwa nemwana. Achibva auya nemari. Mwana mukwasha auya nemari asvikira kuna tete. Inini nyaya idzi ndakazodzinzwira kunoku ngekuti dzimwe dzacho so kana usinawo chekubata kazhinji nyaya dzacho dzimwe dzacho audzidini audzizwi dzinokujamba. Asi ndini mukuru uyu ndi mukoma wangu uyu. Mhuri dzedu imbiri. Baba wedu isusu sekuru wedu ane munin'ina wake baba awa sekuru awa wedu isusu sekuru anonzi Chada we awa anonzi Masai but vanhu awa manje ka wana baba 1 mundinzwa zvanditore dai nyatsa wana baba 1 asi madzimai mangani awiri. Saka sekuru Masari wakaenda waka kunozwa chimuri wekuzi kuna sabhuku wakadinawo wakashaika isi ta uya kuno kuchida huyo kwemakasvikira chiremba kuya. Saka mukuru wekumhiri uyawo ni awo wakomana uyo. Mukuru wekwedu akatanga ari musikana papaya musikana papazoya inini. Saka ndini mukomana mukuru wekumhiri kuno. Saka kana ndakatarisa vanhu 2 tiri kumhiri kwedu ndo vanhu vanechiti vana baba wamanje ni even kana usina kupfeka matrouse. Saka chiremba pawakati huyai kumusha uku ndigadzirise dare ndini ndakaenda kumba kwatete inini nevasikana vandakaenda nawa ndikasvika ndikakumbira tete kuti tete ukumbira dare riya takataurwa nachiremba riya radini zuva radini manje rasvika. Nokuda kwokuti kunoku chiremba wanga wapinpointa tete kuti mwana makamuita sei uyu. Ngundinzwa zvandita. Pirigado, ndiri pano. Saka manje padaro mando pakatanga daka against. Isu na tete. Taenda kumba kwa tete tete wabva kuti chenda imopedza nyaya dzenyu ndega kumba kwenyu ndichoyi. Madzitete munawo, madzibaba munawo. Juba pane nyaya yacho apa. Saka vana baba vedu vakabva vatora huswa aho vachibva vati hamusiri vana vangu. Wese wali 2 aiwa awanga wasipo aho takaenda kwatete first. Ko imi pandakauya kumusha makadini Vanhu vemuraini vakataura kuti mamuripo. Ndakanga muraini Alright, zvapera chinyararai pamusoro iyi. Chanoda kuti mubatsirane wasikana chinhu wani. Zvamakatoitawo ndo zvakaitawo awa ndo zvichaitawo awa. Awa nomukwari wana tetewo mangwana. Kundoita henyu ndo wachazogarira vana venyu imi. Yala. Ndo wachazosara vari vana mai. Izvi zvamunoita izvi ubhombonya uhu hausenzi kuti vanhu ba. Kutonga pamari hakuzivika kuti anotanga neanosara ndiani. Achakugezesa indiani. Zvamuri kuita zvinonakidza kufadza genga. Asi vamwe venyu ndine urombo kuti mabasa enyu achabuda kunyangwe pamakaroorwa. Muchizodzingwa, muchizodzoka. Ikoku kune mhando idzodzidzi. Idzodzimba idzodzidzi. Muchazodzoka mumaoko ayo. Nekuti uko kuroja uko. Andizvoba. Saka zvimwe zvinhu kana muchiita fundisai ava tsika. Imi muitowo tsika. Muchiziva kuti kwese uyu kwaari ari kuroja. Iwe kwauri uri kudini futi? Uri kuroja. Zvikaoma unodzoka kupi? Saka ukaona uyu akudaidza ndi baba. Uyu akamudaidza ndi baba. Mukunaka kana kushata kwazvo. Uyai tibatsirwe tiri pamwe vatsikana tizive kuti inye zviri kubvepi zvienda ngepi. Chandida kuti ndikutaurirei vasikana. Mungavhaire nekufadza nyika. Nyangwe nepamakaroorwa ikoko. Une huriri futi huri kungoswinya huri kuti saka isisu tinoti pachikuru batsirwai. Asi kana muchizvida aiwa munoita nharofanikidza muri kuita idzi hazvina ndaba. Zvanakira kuti hama dzenyu dzese dziripi? Dziripo. Hanzvadzi dziripi? Mabernadari ana mambo mutasaripi?
asi nyorai pasi dheti renhasi namazuva inoda kurovera kuenda ka ndokuudza ichitaitika nhasi 5 years 10 years nyorai pasi zvichasanganika nazvo kumativi ikona pawari ikoko nhau idzi dzichazobuda pai. Asi chandaida kuti vanhu vagadzira nyaya dzenyowani ndo dzandaida kuti dzibviswe. Handina zvizhinji zvandinoa, handina chandinovavarira pano, asi chinoitwa nemuvengi paropa uchiziva. Asi kana uchichida unooneka nemabasa. Mafambiro emukadzi anoda kuhura anooneka pakazara nhisi kuti uyo mukadzi unode mupiwo. Akasimuka kubva kufamba apa anototaura kuti uyo uri pachiki. Mafambiro emunhu anode huro iyi anooneka. Mapindurire emunhu anode huro iyi anooneka. Mapindurire emunhu asingachadi basa rakaipa anoita sei? Anooneka. Ita zvidi kushopera baizvi. Handizvo. Panouya mweya yakadai aipromisiwa kuti ndaakuuya. Izvo zvinogona kunge ndototaura soka. Pamwe ndiri yechi50 kubata nhau idzodzi dzichine tsamuwana. Munenge musingatozivi. Pamwe kutoone wana vari kutogwina chaiko chaiko. Asi hamuzizivi. Pamusha baba ndiye anopedzisira kuziva nhumbu yemwanasikana pamusha. Bhuku rese rako zviziva kuti mwana uyu ane nhumbu. Bambo wemusha ndiye anozopedzisira kuita sei? Kuti mwana unenyi? Asi bhuku rese ringe chiziva kuti ane nhumbu. Ishona hondo yanenda taura ipapa. Asi semhuri ndongokubatanidza ichitibatsirwai. Zvisinei mumabasa ese aya. Inini ndida kuti pamusoro pemufi yangu ndiye ndiri kunyanya kukana naye wandakaita kuti ndiunze nyaya kwani? Pamambo. Nanhasi ndiye ndiri kuchema naye. Imimi semhuri manje. Ndauda kuti mudaiso. Ndauda kuti mumutse hama yenyu. Muchapangana mogara pasi. Mumutsa chi? Hama yenyu. Kuti tiziwe zvizhinji. Tiziwe zvakawanda zvakadini. Tisautera ivhu redu ehama yedu. Kuti tiziwe kuti akamboenda kumasowe kupi. Rakanamatiro kuti chii. Tambonzwisisa dare racho. Imimi wana tete manje. Handiti munonamatawo. Tikati mufambire kunoku pamwe munokanganira. Chimbofambai muone kudziwa. Dzekuti ivhu rehama yedu rakafamba sei. Makambozvitsvakawo here kumachechi kana kubva pamakazvinzwa pacho. Makambozvitsvakawo here Handina. Ndiyo musina kumbotsvakawo vanhu vamwari. Imimi ngora iti nhasi uyapfuura pamunozoti mvura chiratora munogara here pasika kuti munofamba. Ndopaipai panga kuti hama dzangu dzirondidini dzirondiregerera. Wondibvunza kuti saka zvakakutaurira kuti chii ari kupfukira iwe. Ini asi ndipfukira asi takangonitaurira kuti hama dzangu dzirondiregerera ona zvandakaitwa sabe ndikaona zvakaitika. Ndikazvitaura pachena. Pangu sasa hwiraka ndakaita nharo handizvo kusvikira ndikudaidza masabhuku kusvikira ndiri kunza kwamambo pangu ndageza chi? Ndageza chi? Asi nzira iri kudikana ndeyekupisa kuti hama yenyu ipise. Izvo zvizvi muri kunzwa kuti guwa rake rakadhirika. Maenda kumakuwa kangani. Muda kusuma futi hani kuti mugadzire imba yake inake. Chiri kukunetsai kuti mugadzire imba yake chii futi? Shingonetsa imari. Ngowamba kugadzira mari yacho unayo. Mari paroda mari. Pamusoro nyararai. Tete kugadzira guwa haro kuti rindonake pangade mari. Isu hatisenzi. Wakomana vantu vangosenza. Havana kutaura kuti ndauda kugadzira ba. Dai vakataura tinogadzira. Alright. Pamusoro hama mira izvi. Hama dzenya dzina kutaura ba. Inini maenda kumakuwa kangani muchiona rakati. Mukuona wokofotsawo, wokofotsa wangu. Maenda wakangani muchiona kuti hama yedu mvura. Tizuri. Asi chibata mumaoko atina. Saka achagadzirwa nani ndichakumbira muma. Zvichaita. Zvichaita. Ndakuti tikumbire dumambo imamuna mari. Tokumbire dumambo towakire guwa rehama yenyu. Ndandoda kuprojekta mukomana uyu wataura kuti musikana uyu wakauya nemari ibva yarambwa. Takataura mumba
kuti hazviitiba musikana une muchato. Imimi ndimi makataura kuti wakarega ngei kutambira mari yemwana. Musikana wacho une muchato, saka taitambira mari yemunhu une muchato here. Imimi makatipindura kuti zvanga zvine basa rei. Zvine basa nokuti tete chakaitika ndechekuti muchato wacho izvozvi zviuri kupi. Hawana wakachekwa wakagurwa. Ndakati endei mogurise muchato. Iye wacho iye akane makore mangani ari kugara ega mwana kwa muchato ukaita 10 years unetsa kudimbura muchato mwana wenyu anenge arubata nani. Takati enda wotsvake muchato. Iwe uri kuti kwazi hauna muchato. Unotsvaka muchato kumakombe. Inini ndakarasa muchato ndikautora kumakombe. Tetererazve unorasika muchato haunodimbuki kundoti gwagwara. Baba ita 10 years auya nemunhu zvakanaka. Shamwari zvawataurira nomba moyo mamusozviziva bandi zvoba. Shamwari ini ndine nhau yemuchato. Chinomuka usiku chinomuka masikati. Handi zvoba ndo mamirira aripo. Aiwa tichamira tisi shamwari aiwa. Ndakuchiendawo kuhama dzangu totaurira nezvi. Handi zvoba. Izvozvo zvingatarisa kuti mutaurirane here. Zvino mukamuti iwe mari yako hatichatambiriba. Bvaenda kuenda bvatauro ruba kumberi. Mwana anonzwa. Inini ndiri pekuti handitambiriba pasina kugurwa muchato. Kana waita kutambira havo vakomana, inini ndakazoita free. Ndikati vakomana kuti muda kutambira, tambirai. Hamuna kugara pasi nyaya yacho the very day. Nyaya yakazosara ichizobuda mukwashanga atodzokera. Makadiwo kumbodzeya nyaya yacho pasa pakanzwa kuti vakomana unotokudii. Waitambira weregerere kutambira kuti asi. Inga wanga uri mawani. Nyaya yakazosara ikazotaurika. Kwashanga atoenda. Imimi ndimakarambira mukwasha. Atinombora ndinomuziva here mukwamboti. Akarambira. Nyaya yakazototaurwa neumwe munhu wakomana vazokuzoziva kwakaita nyaya. Kokundunye Alright. I'm sorry. Chimbotauro wako safari. Wakati regachidedze munini ndobva wadedzwa tedze wataurira titokangoti no hatidi kana kumona pano ndibva ndangosimuka bva ndanomudza kuti shamwari ausikudiwo ndobva atodzokera nanasi kwaenda tsiro ndiko kwaenda chi ndoramba zvinhu zvaanenge akataura zvese kuroramba chetozobvuma zvipi iwo ruramba kuti ndakatozozvitaura nokuti makaramba kuuya makarambirei ende ndiro nanhasi ndinototi muri muroitete makarambirei kuuya chero vanonyu akandivenga ndirabasa nazvo ende vanonyu avantu hauna zvamutogoitirwa kuti ndega handiti chiremba makauya hamuna kugadzira here tinoziva kuti chiremba angotsitika waroi makagadzira zvomukati tsitika waroi saka nhamo ingingei hamusi kuroi baba makagadzirwa kutaurawo kwekuzvishingisa chete aiwa pamusoro isi muri mudare ramambo handina uroi pamusoro iyi pamusoro iyi dai ndandine uroi ndandisikawaperekedzi kuti warorwe ndandisikawaperekedzi wakadzi wako kuti wadini pamusoro iyi kuti wasvike mumusha chiteerera izvi tikatoti pamusoro ika taakuvhara kutaura kwenyu tazvinzwa shefu kumandanji aiwa mukuru wemasoja tazvinzwa nyaya iripo ndeyekuda isu dzinza harimiri nekuda kweubenzi asi tinopfuurira mberi musha uchiwakwa vanhu vachienda mberi asi nyaya iripo ndeyekuti pakabatsirwa nhau yandakasiya panzira nanhasi ndakaisiya yandakaramba inhau yekubata kuguwa kana kumutsa hama yenyu zvisingazirikani namambo sabhuku nemesenyu ende paifamba nyaya yemai maudaiso wana wachiuya kudare hamuri izvozvi kutoti muuye pano maita kudaidzwa nedare imii muri kufunga nyaya dzisina basa idzi muchikanganwa kuti tine ivhu rehama yedu yakaenda andizvoga saka izvo mauya nhasi chikomanai mowirirana kuti mafunga zvipi kana imimi mune batsiridzo dzenyu dzamunokwanisa kubva nadzo dzekumutsa hama yenyu bhora mberi aiwa baba muda kuti timumutse bhora mberi muda kuti apabatsirwe bhora mberi aiwa baba muda kutsindika bhora mberi handizvoga
nhau dzenyora ndinotamba nadzo ndinoziva magadzirisiro andichadziita ndidzirekere kuenda uko nekuko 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 uko kumunda kubasa. Saka munyasha nemurudo ipapo sekunashingirwa ndizipadzidziso kana tiri kuda kufamba kuti tigadzirise zvehama yedu yakafa tongofamba teisika 1 noti kumarondera kuti akazoigirwa mvura yatisinoziva kuti yabvira yakanzi yanga yedomwa yopaguva. Saka tikangofamba teisika 1 tojekeserana. icho chichemo chiri kutaurwa nemwana. Umwe munhu munoti kana murufambira zvinhu zvemusha munhu anozondonyuka nemvura ega. Chirudzi ichocho. Musha penyu muratidza kuti mune kautsotsi kapenyu. Kamwe kana vanhu vakagara ukaunyatsa kuona kuti musha umu mune kautsotsi kasvinyu so. Asi kautsotsi kacho kane zvakangotaura pasi manyika. Munofambira zvedzinza. Wongomuka nemvura yekuti ndauya nemvura yekuti tisafe. Waipiwa sei? Nani? Pambodzi kudini? Zvanzi. Kana ukadaidzwa munomuka kuda panze ukandidzoka ndifuka mushonga udaidzira mina ichiremba mina ndaidzwa mumwongo. Mutaure nyenyu tiri kunzwa. Andizvo. Kwa imimi ungazongomuka nemvura yekuda mwaya paguwa rino. Boye. Anati bo. Iyo futi ke. Alright, ngaiwe. Mukuiona sefu. Ini ndakadini? Ndakaenda nemvura. Ini ndanofambirwa nekushamisa. Vamukere vangu. Ndobva ndabvunzisawo. Mwana wangu wakabvazaiva. Mwana wako wakadini? Wakakwadzwa. Ngenyi? Ngeoko wakarova. Ndibva ndikati inotomuti ndikazi aiwa. Unoenda nemvura. Ndikaenda nemvura. Ndikavataurira kumana. Dai zvazviri zvekutsotsi ndisakavataurira baba. Ndizvo ndaita zvazi aiwa. Chimbomira itete. Imimi makazosuma wana baba matopihwa kare mvura yenyu. Imimi ndimi mamafambira mwana wenyu muri mega. Wangu inini wekubereka. Aiwazve. Mwana wenyu kune awa ndewawoka. Handiti awa ndewana sekuru. Handizvoba. Saka kana mukaya chamaya mukawana chamawana sekuru ndiperekedzewo. Hanchadziwe nekuti kufirwa kwenyu ndekwe uyu ndekwe uyu ndekwe uyu ndekwe uyu ndekwe uyu. Handizve chiwano zvachingoita. Ko imimi pamakaenda unopiwa mvura idzodzo wedzinza reropa remwana wamamuri unotsvagira anga aripo ndiani. Vanzwa mubvunzo wangu? Wedzinza reropa remwana wamamuri kunotorera mvura anga aripo ndiani. Papa sina inini ndakatora inini wana wandaibvira kukuchira kuti wana wangu dambudziko rewana wangu ndiro mwana anga afa ndewe kwani yewangu wekuzvara imimika mwana yanzadzi mwana wehanzadzi ihama yenyu yekunoku kudzinza iri rakagara panapa oraiti saka manje munenda here kutora mvura yekuda komwaya paguwa nababa musina kuwataurira ndakawataurira pamaenda mese kumurapi wacho imimi pamanga maenda kumurapi muchopiwa mvura dzekoguwa rekumutsa mwana wehama yenyu wamamunaiwo ukama ndiani papa sina ndini ndandiri dati ndandafambira zvekubaba zvibva zvandokudawo handiti kana zvazvakuda ndozvidi aiwa tete amumbobatiba imimi muri munhu wemukadzi saka ndakauya kunana matotakura chombo chacho mauya nacho ndakati ndapiwa mvura iyi kuti tizodini tizozore pamusoro mweyai saka wakomana wakati azii regai ndikutaurire nini chiremba iyi namusi yatumbuka chamangwana tete handiroimbwa ndakawega mpini musapika teisiri yenyu kana mainzwa udzaiwa nababa imimi muri baba muri mukadzi ipaiwa nababa wadhonze matavi awo etrauzi rana baba kuitira kuti mangwana murege kuzobatwa nemhosva nokuti zvamunopiwa hamuzivi zviri mumvura hamuzvipupuriri kwete
mazvinzwa ndanzwa ndichataurira na baba ndo zvinoita munhu akangwara munhu ane mutemo zviri pachena kuti nekwamakaroorwa ikoko munotonga mushato handineni kukandakaiga mupini ende dai pawana nepadzinza kapasaite unotodza imimi kudaro pete iwai pasi pemurayiro wana wenyu awa waroorwe wachifananidzwa neni wachiteera tsika dzenyu wachiteera tsoka dzenyu dzichirumbidzwa namabasa nekubhuku kwamunobva uko nyangwe muchishemira ivhangeri kune nyaya dai ndisingaiti zvakanaka wangodanawasakodini koti waroorwe zvinoingoita zvakanaka. Ndachida kutaura pekuti iwo tete pawakataura kuti ndafambawo ndichifambira zvemwana wangu ndikapiwa mvura zvazvo zvisina kuipa asi wakabva wazoti hapana anondidzivisa kudii kumwaya hazvina kutaurwa saka takagara dai paine makazviramba here nevana baba zvekushandisa mvura mukazoona ndakungayamwaya musazoshamisikenda hapana anondidzivisa ndomataurira makataura tete wakauya achitaura kuti nyarare koyo kwanzi tete wakauya achitaura kuti izvo ndapiwa mvura zvaitika pange zvokuti ndanchifambirawo zvemhuri yangu ndobva ndazobvunzirawo izvi ndobva ndapiwa mvura iyi kuti muende kushandisa paguwa paakauya achititaurira munin'ina wangu ndiye akatangotoramba kuti tete hazviti kuti pangangoshandiswa mvura yatisina izvo handii takaungana panapa semhuri taifanira kunga tiri tese semhuri tochinzwa tiri tese towirirana yamauya nayo megai hatete hazviti ba saka yakazoshanda anozoshanda hazvina moto asi mida yari muroro wenyama ndokuuyawo nemvura pamberi pehanzva dzenyu maiti ndo pandataura pai ndadiba mundanda papedzanga ngandirege uchapadzokere ndandatema nekusaira handizvo zvinoitwa kana matorinzwa dare redzinza uyai kuno hanzvadzi ndine zvandanzwawo apo handizvoba todini torinzwa tese tiri pamwe semhuri seupangano wemhuri aiwa ngatipiwei mvura tese ngatimwayei tese ndosaka inini ndakaramba kuti ndikupei zvekunoshanda kuguwa tiri tega mamuda kuzoti mangwana wakaita wari wega handizvo saka ndakati ndinoda kuita mambo wachiziva sabhuku wachiziva baba wachiziva handizvoba saka ndadzosa futi nguva kuneni waridzi wemufi kuti muri kufungei wakomanira kutorwa kwevhu renyu sabhuku akatosvikira kufa akamirira unzi chiremba chadini achauya sabhuku atodini apfa hazvishambisi vaiti vachasvikira kuti mundofa mundoti zvichaita asi mwana wemufi akurwadziwa chenjerai musabva mamutoro wokuita tutaba kuita nhiyo katatu kana rikanzi nhiyo inokura inofunga ndinoti baba wangu akafa sei chii chikumboitika pana baba wangu izvo wamwe wese wari kufambirwa wani ko wangu sei ari kusiyiwa idanho ripi izvo nyaya yabuda pachena wanhu wakaita sei sedzinza inomubvunza mamuri bvunzwa nemwana semafungira angu muri wanhu wapenyu maifanira kuti mwana wangu stori pakutadza kwatiri kuita regai tibatire pamwe tonotoita sei ndo zvinoita vanhu vanhu wakachimusha saka ndichizotaura kuti mune mweya wehuro imwe hana mani menyu ngaubve mweya iwoyo nyaya ngaifambwe nayo iri kupisa ndizvoka ukanzwa tinosekesa hauti ndichazoseka mangwanaba ipapo wati maziro ako saka nyaya yabva kurevhu tamba iperi musati tiri wana baba wemusha kungopfeka matisauzi pane kundoti hapana unonditiba inini zvamunozviita kuti hapana unondikendengaba wamwenyu mauya panapa mageza nezviminamato hazvishandi kwandiri baizvi izvizvi inonsensi kwandiri inoenda kupfeka mbau hazvishandi ba ini ndongofumura zvakadaro nekuti chakaba kuti ndizvitaura hamuzivi kuti chii dai maida kwakachena ndaikupangidza inyora dzamunadzo chiendai munobviswa machechi wenyu muzota zvakubvudzai endai mubviswa zvinyora zvamunazvo handizivi kuti ndezvei Thank you.
Imi Chiremba ndambotaura Chiremba imi Chiremba pamusoro chiremba mataura kuti tinofanira kufamba semhuri chiri kunetsa pachiremba teererai hamudadzenyi kutaura kuno muri bhizi kutaura iko chiri kunetsa pachiremba pane madivisions mapoka mairi wanoda kuti zvinhu zvigadzirwe nemwanonga wasi kudapa nekuti kutanga musoro wenyaya ndaifambira nyaya yekufirwa pozofamba nyaya yengozi yavakatitaura nechikwambo nezvikwambo saka zvese izvo kuti zvisolvheke zvinosolvheka chirudzii apati nanatete wacho newamwe hatisi kutombotaudza ipapa kubva zvataita dare panze apa mukazouya mukati memusha hapasi kuriramwa iwe ukada kubvisira switi yako iri mukano unonzwa sei pindura ndikakuti unamba nene mukadzi wako waunopindura naye mukumbeza unonzwa sei tete munhu akauya akatiramba nene murume wenyu imi muchidanana unonzwa sei saka mufanire kushamisika kana muri kuti imi muda kugadzirisa musha zvinhu zvakanaka wamwe wachiramba kuti hazvina kunakaba aiwazvo izvo zvazvifanira kuvhundutsai zviri nani kusara ne3 wachifamba nebhora rakanaka wanoteera wachazozviona ehe mvura painonaya wamwe vanoti ngatirime wamwe vanoti handidi wane zvikonzero ehe izvozvo futi zvinobatsira kuti muone kuti nyimo nenjera ndeipi munoziva kumira nawo wana wamanikidzimba ndosaka ndawapa mukana wekuti chitsvagai wenyu chiremba sezvo paine nhau yevhu remwana uyu kahandizvoba inini ava kutaura chokwadi havadi kundiona ende havadi pakuti tiite basa musha mavo waripo handizvoba asi ndosaka ndawapa mukana wekuti chitsvagai waprofita wacho newe kwenyu handizvoba mouya nawo mobata wana baba uyaitiende kuna mutumwa Winstagia handizvoba panhau yevhu rekupi rekumakuwariya iya tazomuwana handizvoba zviratidzewo chido chekuti muri kufunga nezvehama yenyu yakatorerwa ivhu nyaya dzamuri kutoona kuita nganganga ngedzeuroyi dzamuri kuisa pamberi pati muri kukanganwa iyi yapa yei muri kuzvikanganwa patoo nemakore 10 years 2007 kusvikira so muri kungoigarira saka inini ndikanga ndobvundura ndoti munozviziva kufa kwehama yenyu ndosaka musurusimudza musoro nenditaura kuti zvikurwadzei mufambe mugadzirisa ende zveshuwa kana wanga asingazvizivika wanofanira kufamba kana wachizviziva wanogarira muswe dingindo fanike kugarira kwauri kuita shuwa nyaya yekuda pachena saka kwazviziva imi mazviziva saka danho ramakatorawo nehama yenyu kuti tiri kurwa ive pitikoti yako ikatorwa ufambire dhuku chairo iri ukaritorerwa panapa upedzi pasiwe kusei wasina kupedza pasina ivhu rehama yavo vanozviziva matsotsi handireki kuvaudza ndinototokonya ndovaudzira toto kana vachiti havazvizivi ngavandaura kuti chiremba takafamba pamusoro pevhu rekumakuwa takaita so zvimwe zvese ngavasiye nekuti chinja ndotaura chakanakira nyika ndosaka ndakachiti mambo ndasangana nenyaya yakadai mudunhu renyu inoitwa sei yandikurira ivo waridziwai vari kuigarira nemhaka yei matsotsi musayesa kuti neshuka nevhu reumwe shandai ngazvibude pachena kuti zvinhu zvindire mushe musafungidzire uriri muchiti kisi idhorofiya rinobaya varume ezvinenzi muri bhizi rekutarisa zvikutorwa nemafoni muchikomenda muri uko muchifonera